Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Muimbi akaimba akati rudo imoto runotokuchidzirwa naye amai. Zvichireva kuti rudo rinoda vanhu vanenge vachirisapota vachitsigira kuti avo vanenge vachifambidzana vange vaine upenyu hwakanaka, vange vachizosvika musvitsa tsvene nenzira dzakanaka. Asi zvinova zvine matambudziko kana mubereki wemumwe asiri kutendera kuti vanhu vange vachiyanana kana kuti vachigarisana. Inyaya yatasangana nayo kunyabhira nhasi. Tina Sisi vanonzi Sisi Miriam vatishedza vakati huyaiwo kunoku, ndine dambudziko randaita, ndaane makore anokwana kuda kutosvika 2 dumbu rangu richizvimba, asi mese mandiri kufamba ndiri kubata vamwene kunzi vamwene vakanokora tsoka yako vakakugadzira nekuda kwekuti wakaroorwa nemwana wavo ari mudiki kwauri. Regai nditaure naSisi Miriam tinzwisise kuti chii chakatora nzvimbo, chii chakazoita kuti dambudziko risvike parasvika muzuva ranhasi. Vanzodzi Miriam makasimba. Tiri pedu makadiwa. Aiwa, tiri nani kuri sei kunyabhira? Kunyabhira kuri raiti rwako. Kuri kunaya here ndiri nhasi kunenge kuri kuti dziye? Kwakanaya zvemari mwezi runo asina nezviri hakuna mvura. Here mbeu? Mbeu takangodyarawo ndizvozvo, chigarawo nechete kumwe kwese hatina kwanisa kudyara nekuda kwekuti mbeu hatina kwekuiwana. Saka takangodyarawo pekuti tozongowawo chekungogochawo chete. Saka ndichapota ndichitambira kuno kaposi mungangogocha mega kandisipo. Saka ndenda kumeka sure kuti kana mazuva achona akuswedera ndenda kuwandirwa kuno. Aiwa, munouya muchizodyawo chiripo chacho takadyara. Aiwa, tinotenda. Sisi Miriam, tanzwa kuti kunoku paita dambudziko razoita kuti mutitsvage, zvaita kuti tizouya kuno kune zuva ranhasi. Dambudziko iri idambudziko rei uye zvakatanga sei? Idambudziko rekuzvimba dumbu. Chakatanga ndechekuti ndaigeza. Magezero andaita asiri magezero andifanira kunge ndichiita ndaibuditsa ropa shoma. Saka pakubuditsa ropa shoma pandaingoti aiwa ndiri munhu ndazvitakura. Ndozoona kuzvitakura kwemazamu asi kana kubuda kana mvura kana kubuda mukaka. Ndoona izvinezvi kwaane gore ne10. Hapana kana chiri kutombotamba kana mudumbu kana kutomboratidza kuti ndakaita sei ndakazvitakura kusvika nanhasi. Saka kusvika nanhasi saizvozvi so ndinoti ndikadya kana half cup yeporridge yeiya ndotoita kunge ndadya chikafu chakaita sei chakawandisa. Kana ndikanwa mvura ndotoita kunge ndadya futi chikafu chakaita sei chakawandisa. Kana kurara chakwanisa kuita sei kurara. Uka kuchakwanisa kurara, uka chakwanisa kurara. Saka kurara kwangu ndorara ndakaita sei ndakagara. Ndo marariro andinoita sei andinoita. Ndikadya nguva zhinji paipe ndowanzo kuzvibatsira nekuzvisa chiguno mukanwa. Tindowane kuita sei kurutsa kuti ndikwanise kunyatsofema zvakaita sei zvakanaka. Kuti ndikangodya dai ndotoita kunge munhu akutopera mweya. Ndenda kutoita uye kutomanikidzira. Kana kutofamba rwendo rakareba usa handichakwanisa because ndiri munhu ndenda kutoita kakunozarirwa kakaine kakufemera kari pamusoro nokuti dumbu racho ranyanya kukurisa. Tiri ipapo vanzodzi Miriam, mune mhuri handiti? Mhuri ndinayo, mhuri ndine 2 chete. Right. Ko baba varipi uye pakatanga dambudziko iri vakazvitambira sei? Pakatanga dambudziko iyo vakangoti pamwe maita sei pamakazvitakura boye dumbu rakatanga riri diki-diki vachitombodzima kuti dumbu renyu iri. Ndikati pamwe ini ndaita sei pamwe zvitakura nokuti kumagezero andiri kuita kumashure uko handisi kunyatsoita sei handisi kunyatsonzwisisa. Saka baba vakatozongorwara havana kunyanyorwara havo, vakangorwara zve1 day uri musi Friday. Kuenda kwatakaita navo kuchipatara ndokungosvika kwebva wadona ndokushaika kwakaita sei kwavakaita. Asi mamuri muna February gore rakapera. Saka ivo vachingoshayawo dumbu rakabva rangoramba richingokura kusvika nanhasi. Semunhu anga achitarisira kuti pamwe ndingangova ndazvitakura, makamboenda here kunotariswa nevakoti kuti zveshuwa mazvitakura here kana kuti ritoriwo rimwe dambudziko ranga ratotanga pamuviri wenyu? Inini kubva zvatanga saizvo semunhu ndiri pamushonga ndakatomboenda kuchipatara vakanditi dumbu rako enda unotariswa nana chiremba. Saka ndakabva ndangoti kuti kuzvitakura hanini nana gogo handina kuita sei handina kuzvitakura. Akati sei usiri kuti hakuna kudini hauna kuzvitakura. Ndikati mazamu yangu haasi kundiratidza ndakazvidini ndakazvitakura nokuti kuoma kwayakangoita kubva ndasisa kuyamwisa 2005 nanhasi.
Saka dai nandi munhu ndakazvitakura mazamu yangu aifanira kubuditsawo chi kana mvura kana kuitawo chinhu chinonzi chi mukaka. Saka inini kuzvitakura chi handina noti maitiro anomboita mudumbu mangu munorwadza kutanga mudumbu munofamba chi munofamba chinhu asi chinhu chichindirwadza zvakanyanya chinoti tikaenda rutivi choenda apa chinofamba dumbu rese. Saka inini kuti kuzvitakura handina kudini handina kuzvitakura ndichipindura hangu chi manesi kuchipatara. Nanzofuti muchitaura nyaya yekugeza vanzvadzi Miriam, ndinonzwisisa kuti vazhinji vanoti kana vasangana nedambudziko rinoenderana nenyaya dzekusageza zvichida vamwe vanogeza zvakanyanyisa zvichida vamwe vanotoganuka kuita sei kugeza. Imimi chii chainyatsoitika ipapo zvakaita kuti muzonyatsoona kuti panapa ndinenge ndadambudziko? Mune mazuva here amaijamba kana kuti ropa iro ramurongotora tiraibuda riri shoma ndo chete mucherechedzo wamaingoona wekuratidza kuti pane zviri kuitika pakugeza kwamaiita? Inini kujamba ndandisingajambi asi magezero andaita ndaingoita drop chete. Ndikaita drop masikati anaya ndorara usiku ndoti pamwe richawanza chi usiku kusvika 3 days dzandinogeza dzaita sei dzakwana zvaingopera zvakadini zvakadaro. Ndo magezero andaidini magezero andaita. Asi panga pasina kurwadza here kwaiitika sezvinoita vamwe vanoti ini ndine jeko ndine chakati zvinoererana nenyaya dzekugeza? Hamuna here zvimwe zvaiitika kusara kweropa shoma raibudero? Hapana kana zvaitomboitika. Hapana kana ndaitonyatsobuditsa ropa iroro pasina kana kurwadziwa kusvika 3 days dzadini dzakwana. Ndichingotarisira kuti pamwe ndamunhu ndaita sei ndazvitakura. Saka nekufamba kuri kuita nguva ndaingoona mudumbu macho kuti mutambe wo 3 months inokwana hapana kutamba. Ratozokura kudai so ndopandakunzwa chinhu chichidini chichitamba asi chine kurwadza chinofamba mudumbu rese. Chimwe chinhu futi vanzvadzi ndechekuti kana munhu ukatanga kusageza semunhu wechikadzi unotonetseka kuti chii chiri kuitika pamuviri wangu. Imimi ndinoziva kuti panguva yacho zvichida pamwe makatoshushikanawo mukati menyu kuti konei kugeza kwandaisimboita mazuva apera naiko zvino zvasiyana. Makambofamba here muchitsvaga kuti chii chiri kuita kuti pamunoti mazuva enyu kugeza murungobuditsa drop sekutaura kwamaita after 3 days zvotongoganuka pasina kubuda ropa rakawanda sezvamunenge muchitarisira? Kufamba isusu takambofambawo kune vemweya vaifambawo vachiti kugadzirwa kwamakadini kwamakaita mushonga wamakagadzirwa nemushonga wedacha riri noti dacha nziri rinobuditsa chi mvura. Saka mvura iye ndiyo yakaungana mupi mudumbu menyu nokuti kwainzi pane munhu akatoita zvekuti tondidi zvekundinokora tsoka ndakanokorwa chitsoka. Saka munhu akabva asanganisa nemushonga uye uchi unoshanda nedacha uyu. Saka mvura yekuita kunenge kuchiita dacha riri ndokuwanda kunenge kuchiita mvura mupi mudumbu. Ndaingoudzwa kwese kwandaifamba. Vachitsanangura vamwe vanenge vasingazivi kuti mushonga wedatya wacho unoshandiswei unoita sei. Vachitsanangura ivo vemweya vanoti hanzi mushonga uyu basa rawo nderei? Mushonga uyu vanoti hanzi unongoshanda sekunge rukawu here ndomatauriro avaita kuti unoita nge munhu uyo ane rukawu akarara nemurume asiri chi asiri wake. Asi handina kubvira ndarara nemurume asiri chi asiri wangu. Kubva murume wangu wapararawo handina kubvirawo ndatombosangana nemunhu asiri wani asiri wangu. Ipapo handinyepe. Vanzvadzi Miriam, ndichiuya ipapo tinozviziva kuti zvinhu zvinorwadza ndichiti nematambudziko nekuda kwemurume akaita se akashayika. Asi mubvunzo wangu uri pakuti hamuno here kubvira matorera munhu musukuda yenyu kungonditaurira zvakamira sei? Aiwa pakutorera munhu handina. Pakubvira ndambotorera munhu aiwa kana kuti ndiende musha une mumwe munhu aiwa handina. Kana iye wandairarama naye anga asina imwe muri kupi kunze. Ndandingori nichiti asi kusazoziva kumubi yangu wose munhu wandandisinawo chi muri naye kuti mafambiro aita achiri upenyu aifambawo zvakaita sese wandaigarawo muchi mumapurasi chairaika mumapurasi anogona kutsvagawo pasaidi zvandisingadini zvandisingazive ini akazosvika pakundishereketera wani inini. Asi ndichinzwa muchitsanangura manga muchiti mune vana vaviri ndizvo zvandi? Ndakunzweko zvino muchiti abi yenyu amaigarisana navo manga musina futi muri navo? Handisina. Vana vangatoriwo nababa wavo pandazotorana neuyu murume. Kurambana kwatakaita murume wangu wandakaberekana naye mboni ndakarambana naye 2010 mandazotorana newe wekushaya. Saka pandatorana newe wekushaya kubva 2010 nanhasi ndo ndandichiri kudii pandachiri kugara nawo svika wafa gore rakapera. Asi mubvunzo wangu wotizvo
kusiyana kwamakaita nababa vevana makasiyana mune zvakanaka here? Zvichida pamwe, handisi kuti ndizvo zvakaitika, zvichida pamwe vanogona kunge vakaendawo vari munhu airwadziwa zvakazoita kuti vagadzire murume wamama kufambidzana naye. Kusiyana nababa vevana takaparadzana nayo, takaparadzana mune zvakanaka zvekuti kunyange takaparadzana kudai pandairaramira inini vaitouyawo vachiona mhuri vachidzokera vachitowiriranawo nemuranda rumwe wandaita sei wandaigara naye. Saka kurwadziwa aiwa hapapasina. Ko iye wamama kufambidzana naye uyu mainyatsomuziva here kwaaibva uye makasangana sei kusvika mazosvika muwanana? Uyu murume wandaigara naye ndakabva naye kuDarwin, asi kutorana naye kwandakaita kwakaita kakunotaura nevabereki vacho nokuti murume anga ari mudiki kunani kwandiri. Saka vabereki vacho vakatomboita kakunotaura taura vachitaudza mwana wachita mukadzi waurora haasiri mukadzi wandaida kuti udini urore, mukadzi wandaida kuti urore ndaida kukutsvagira hani inini. Ndo mashoko avaitaura hani amweni vangu vachiti mukadzi waurora ndiwako, ya inini haasi wani haasi wangu, inini ndini ndaida kukutsvagira mukadzi wandaidini wandaida. Nokuti pakatomboita kakunotaura kutorana kwatakaita nemuranda rumwe wangu ukuzoshaya pakatomboita kakunotaudzana neamweni wangu zvekuti kana kuwirirana chakona neamweni wangu tasinganyatsodini kuwirirana. Tichiuya hedu ipapo ndoda kuti sendinokudzorera kumashure, ndanzwa hangu nauya mataura yana vamweni, ndandoda kunzwisisa kuti kuwanana kwamakaita makasangana sei uye makafambidzana kwenguva yakareba sei, nekuti zvichida pamwe muri kuti nhasi anga asina munhu kana kuti anga asina mhuri, pamwe kumashure kakambenge akaita mhuri, zvinogona kuva kuriko kwakabva dambudziko rekuti azosvika pakuti agadzirwe nerukawo runogona kunge rwakazoita kuti tisvike padambudziko ratiri naro nhasi. Uyu anga atori mukomana anga asati atomboita kana mhuri, anga achitori mukomana asati atomboita kana mhuri, zvekuti kana kufa kwaakaita anga asina kana mwana mumwe chete. Saka takabva tatorana kuDarwin kwaChigango ndokwatakabva tanodanana ndobva tanowadzana iko kuti bva takusvika takugara kupi kuno kumazuva ndokwatata kugara. Munhu anga asitorinawo mhuri muupenyu. Kana ndisingazivi kuti zvinova zviri ndizvo zvakazorwadza vabereki vacho here kuti sei azotora munhu ane vana vake achitadza kuroora musikana, nokuti anga achitori mukomana anga asati kana atombovaka kana musha. Ndomatorana atakaita bhozi akangosanganawo kuDarwin akati ndakuita iseiwo ndakudai, ndikati mai ndine chii, ndine mhuri yangu. Akati aiwa imi zvisinei kuti mune chii mune mhuri yenyu, asi inini ndangoda kuti ndiraramewo nani nemiwo. Ndikati aiwa inini kuti tingotiwo tega hazvidini hazviti, ndandiri kuhanzvadzira baba vangu. Ndokwatakabva taenda patanosvika kuwe tete wangu vakamubvunza vakati zvinoita here nokuti ane chii ane mhuri yake. Akati aiwa tete ava mai ndavada nechii nemhuri yavo, zvese ndinoita sei zvese ndinogamuchira nokuti ndindadini ndindavada handina zvinhu. Saka tete wangu akati aiwa kana zvakadaro hapana chakaita sei hapana chakaipa, nokuti mangwana hatiti zvinozoita sei zvinozonetsa handimanzwa. Asi tichiuyawo pakurarama kwamaita vahanzvadzi Miriam, ndiri kunzwa sekuti mari makasangana 2010 baba vachibva vazoshaya gore rapera, zvichireva kuti panga pane makore anoda kukwana kuita 13 years kana ndisingakanganise. Chaiita kuti musaitewo mhuri naye chii? Paiva here nedambudziko rakanga riripo kana kuti makanga mangotiwo inini zvekubereka ndinofunga kuti pandakabereka pakwana? Chii chaiita kuti pasave nemhuri yamaiitawo naye murume? Uyu murume anga atori nedambudziko rake taifambawo tichibatawo tichibva kusaidi kwaamai vacho, nokuti kwataifamba kwese taibata amai vacho. Kwatei tafambawo kwesewo kwaingonzi amai vacho havasi kuda kuti aite sei aite mhuri nani neni, nokuti akaita zvinhu zvake ega zvekutora mukadzi wanga asingadiwe nani naamai vacho. Saka ndosaka mhuri yaitadza kuti tikwanise kuita mhuri papi pakati pedu ini nani ini naye kusvika kunoparara. Saka muchifamba kudaro futi toti pasotanga dambudziko iri, amai ivavo havaziriwo futi here vari kubuda futi padambudziko ratiri naro zuva ranhasi? Ipapa ndo vamwe futi vandiri kuisa papi ipapa kuti ivo vanogona kunge vari ndo futi vaakuita sei vakakonzeresa dambudziko ripi irori, nokuti kufa kwakaita mwana wavo futi kwakaita chii kwakaita mutauro wakati mwana wangu afa zvandirwadza hazvina chii hazvina basa, asi mwana wangu kufa kwaaita mwana wangu haasi kuzoenda chii haasi kuzoenda ega. Tichibva kunoviga murume muna February ndo mashoko avakaita sei avakataura. Saka apa takutongotiko kwamwene wangu nekuti murume wangu pamwe anewo aifambidzana nawo ndaane vangani vanotova ndakutodini vandakufunga, nokuti amweni wangu abudiswa mashoko aya handiri kudini handiri kutaura pakashaya chii
pakashaya murume wangu. Saka mwene wangu ndikwaisa papi ipapa futi pakundigadzira. Asi imimi mukufamba umu pamuri kuudzwa kunzi izvoni wakagadzirwa wakanokorwa tsoka ikasanganiswa nemushonga wedatya, hapana here vari kunongedzwa tisingatauri hedu nemazita, zvichida pamwe vemumhuri, zvichida pamwe vekudivi rekumurume wenyu ikoko, kana kuti muri kungoudzwa kunzi pane munhu pasingataurwa kunzi munhu uyu ndewekupi? Apa kufamba kwatakaita mai mhanja ndo pazvakabuda pachena kuti ndava mwene wangu vakaita sei vakanokora tsoka vakadini vakagadzira, nekuti kune mhepo yakatonzeka uko ikabva yataura saizvipi saizvozvi. Saizvozvi achinzi kufa kwakaita mwana wangu kwakandiita sei kwakandirwadza, saka iyena anofanira kutoitawo sei, anofanira kunge achitofawo. Ndo mai mhanja patakapedzisira pachitonzi pane mhepo yakaita sei yakaguka, asi yakanotora mashoko api iwaya yakataurwa nezita rawo amwene wangu wacho. Totarisa hedu tombobva kune zvemweya zvinoitika muchadenga zvatisinganzwisise neziso renyama. Imimiwo panyama ndoziva munhu kana uchirwara, hongu kune mweya yemadzinza, hongu kune mweya yakaipa inotiteera, asi panyama unenge une zvaunenge uchiitawo. Imimi makambosomuka here netsoka dzenyu mukaenda kuchipatara mukanoti vakoti chimbondiongorora iwo dambudziko randiri kuita iri kuti riri kubva papi? Aiwa, inini apa kuenda kuchipatara ndandisati ndaendawo zvangu semunhu ndisinawo kwandokwanisa kuwana chipfuma, bho chikasvika kweko vanenge vachidawo mari, asi shure yangu yanga iri kuti sezvandiri ndaifanira kuenda kaendawo kusikani kunoita sei kunotariswa semunhu ndisina kwandoonawo mari. Vabereki vangu havana kwavanoshandawo, vakangogarawo sezvipi saizvozvo. Saka kamari kavanenge vachiwana kamari kekuti vakwanise kunditsvagirawo chekuti ndiwane kuita sei kudya nekunditsvagirawo kasipo, ndo mari yavanokwanisa chete kudi kuwana. Zvekuti vazokwanisa kuti ndiendewo kunotiwo kusikani, mari hainokwanisika kuwanika sei papa. Ndandito shure kuti ndiwane kuendawo mari yekuti ndiwane kuendawo kupi kusikani, kuti ukasvika kuchipatara kwavanenge vachidawo mari yekuti udhindise kadhi wozonzi tsvagai, saka pfuma yacho hatina kwatinoiwana. Asi muchinzwawo kana nerimwe rekupe zvichida kana pamwe nevakoti vamakambotaurawo navo zvichienderana nemasikani amainzi munoda kuitwa, hamuna here kumbobvira manzwa kuti zvaida mari kana kuti zvingangoita mari kuitira kune vakateerera, zvichida pamwe kune anogona kunge achitori nemari yacho nongoti rega ndibatsire vanzvadzi miri yemo vaita se vaende vanoongororwa dambudziko kuti riri kubva papi? Inini vakoti vakanditi $20 ndo mari inokwanisa kuti uende undotariswa kupi kusikani, kuti mudumu mangu kwanise kuzikanwa kuti mwini chii, vakanditi $20. Nokuti pandakapedzisira kuenda pane 3 months kuri kumazuva, vakanditi izvezvi kana uine mari enda kupi kusikani. Ndikati handina kwandowana mari kuti ndiende kupi, ndiende kusikani. Imimi kana mataiwa muri kundinyima mushonga wandinonwa nokuti inini handina kuenda kusikani, hazvina basa. Asi inini mudumu mangu handina kuzvitakura, kurwara kwandikutoita sei kwandiri kuita. Akati aiwa iwe enda kupenda kusikani. Ndikati kusikani ndine shungu dzekuti ndidi ndiende, asi mari handina. Imimi ngondipai chete mushonga wangu chete, mari yekuti ndiende kupi kusikani handina kwandinoiwana. Ndoita futi sendinokudzorerai kumashure. Ndanzwa muchitaura kuti mune chinhu chamunotonzwa chinofamba chinoti chikauya kurutivi uku chobva chouya pakati choenda kune rumwe rutivi. Muchinzwa imimi chinhu ichi chingava chii sekunzwa, nekuti kana munhu nepfungwa dzako unogona kunzwa kuti chinhu chinenge chakati, zvinenge gonzo, rinenge chii. Munonzwa kunge muri kufambwa nei mukati menyu? Kufamba kunenge kuchiita chinhu chichiita ngechibayo, bhosima chinenge chichifamba chichiita kakubaya, ndichifema kudai so chichiita kakubaya kudaiwo mafambira chiri kula kuti kana chiri kusaidhu ndikafema chichitedzera mafemero ande ndichiita sei andinenge ndichiita ndo mafemero chichiitawo, ndo maitiro anoita chinhu chacho. Kana chikauya apa ndikafema kudai so pandoti paipe ndafema pai chichiita kakunobaya kudai so ngetsona. Nedambudziko riripo iri ndanzwa muchiti mukadya munonge makunetseka kufema, saka mazuva ano muri kurarama nei, muri kudyei? Zvichida pamwe pane chikafu chamunoti ichichi ndikadya ichichi aiwa ndinenge ndichinzwa zviri nani. Muri kurarama nei kuitira kuti vanhu vaita se vanokwanisawo futi kubatsira, zvichida pamwe mune chikafu chamunotarisira kunge muchidya, vanogona kunge kubatsira ivo kana vachikwanisa? Zvinezvi chandiri kunyanya macho mazove nemapotatoes nemahewu ndo zvinhu zvandinotoda kuti zvidii, ndicho zvinhu zvakareruka. Kusadza uko kashoma, kusadza uko kashoma ndiwanzo nje sadza.
Saka izvo ndo zvinhu zvandotoda, zvinhu zvakadini, zvakareruka, kuti kana nguva yekuti ndikwanise kurutsa zvisazondiradza pakudini, pakurutsa. Ndenda kutoda chinhu chisingazondiradza pakudini, pakubuda. Nokuti ndikangocha chinhu chakaita kunge chakaoma sere cheche, ndenda kurwadziwa futi pakunodini, pakunorutsa. Saka ndendichidawo chinhu chakaita kunge semazowe, mapotatoes nemahewu, ndo zvinhu zvandokwanisa kudini, kubatsirikawo nazvo. Kana naraisi zvakareruka reruka izvi, ndo zvandokwanisa kutoita sekubatsirikawo nazvo, kuti ndikwanise kuita zvakanaka. Nichida kubvunza ipapo, kunetseka kudya uku kwakazotanga dambudziko ratovapo here, kana kuti kubva pamakatanga muchitanga kuona kuti ndinenge ndakunetseka kugeza, ndo pamakatanga futi kunetseka nekudya? Nekuti muchisanangura ndanzwa muchiti pamunodya munonzwa kunge munhu anga akatodya kare, zvinozoita kuti mutadze kufema. Zvinofamba sei ipapo? Iri dambudziko iri richiri diki, risati ranyanyisa kudai kudumbura, aiwa, kudya ndainyatsodya zvakanaka. Asi nekukura kwaraita manje, ndopanda kuti ndikangoti chikafu chishoma shoma ndakutoita kunge mundaje chikafu chakadini, chakawanda, ndakutadza kufema. Kana kuti ndinyatsogara kudai so, ndakutotadza kuti ndigare, kana kufamba chaiku chaiku ndakutoita kunge munhu ndakutodini, ndakutozarirwa zvakanyanya, ndakutoita kunge munhu yakutoda kutopera kutopera mweya. Saka kuzvibatsira kwangu ndotoisa chigunwe kuti ndiwane kudini, kunyatsofema zvakaita sei, zvakanaka, kunoti ndikwanise kunyatsofamba. Ndo mararamiro andiri kuita. Ndanzwa futi muchiti kurara, muri kurara makagara. Chikonzero chii chiri kuita kuti murare makagara, vamwe vakarara? Kurara ndakagara kuda kuti ndikarara nesaidhi riri kurwadza, ndirare nesaidhi riri kurwadza, musana chaicho murwadza. Saka kurara kwangu ndorara ndakaita sei, ndakagara, ndopandotonza kuti ndopandotokwanisa kurara zvakaita sei, zvakanaka. Nokuti kutorara chaipo chepasi apo kutongodai sungwa diki diki handikwanisi, kuti ndiende saidhi handikwanisi, ndidai nemusana handikwanisi. Saka kutoona kutoti kurara ndakatogara so, ndo zvinhu zvakatondirerukira muupenyu hwangu. Ndotokwanisa kutorara ndakadai sopungu, zvokutoti pakatosheka huni apo nenditori padambudziko, nokuti huni ndo dzandorara ndichidini, ndichikuchidzira nekuzvibatsirawo nekudzisa mvura inodziya, kuti pamwe zvingaite zviri nani, ndikwanise kuti kunze kukwanise kuchena. Zvino kugara kwachona hamuna nguva futi dzamunotanga kurwadziwa? Nekuti mwiri wemunhu wakagadzirwa kuti unoda kuti ukagara wombosumuka, wombofamba woita sei, hamurwadziwi here nekupedza usiku hwese hwacho futi makagara? Kugara kwacho ikuku ndinoti ndikagara ndikaona kuti ndaneta paya ndotombobuda panze, ndotombotenderera, ndikaona kuti aiwa zvinenge zvanani nekurwadza kweku, ndodzokera futi ndodini, ndogara. Ndikaona kuti aiwa zvanyanya futi, ndobuda panze, ndotombotanga kutendera futi chivanze kusvika kunze kwadini, kusvika kunze kwachena. Ndokurarama kwandichita. Kana nemasikati anazo, ndikagara sokurara kwangu, kurara ndakaita sei ndakagara. Ndikaona kuti aiwa kugara kwanetsa, ndotombotenderera, ndikaona kuti ndaane hope, ndombouya ndombogara pasi, ndoona kuti ndonokotsera. Nhasi uno takagara panapa, vahanzvadzi Miriam, nekuda kwekuti muri kutsvaga rubatsiro. Rubatsiro rwamuri kutsvaga, muri kurutsvaga kuvanhu vakaita sei, vemakereke here, vechivanhu here, kana kuti zvichida vakoti vanogona kunge vaine ruzivo rwekuti dambudziko rinopedzwa sei? Muri kutsvaga rubatsiro urwu kunani? Mubvunzo uyu ndiri kuitira kuti kune vamwe vachauya vachiti isusu tiri vechivanhu, ndokuti vahanzvadzi Miriam, pane munhu ati anokwanisa kubatsira, muti inini handiti zvechivanhu, ndo pandoda kuti mujekese ipapo. Inini kana pakangowanika munhu wechivanhu anokwanisa kundibatsira dambudziko rangu kusvika rapera, nichandiri kukumbira kumhuri yeZimbabwe ngavandibatsirewo. Nekuti nguva yandiri kurarama nguva yakaoma, yekurara ndakagara, kudya chaiko chaiko handichanzwa kudyiwa chikafu chikudyiwa nevamwe vanhu. Saka ndiri kukumbirawo vangadai vari vechivanhu vanokwanisa kundibatsirawo ngavandibatsire. Chandiri kukumbira inini ngavandibatsire, nokuti upenyu hwangu chaicho hausisiri pakanaka. Asi zvakaoma sei vahanzvadzi Miriam, kuti semunhu wechikadzi mune mabasa mamwe amaisimboita kumashure uko, nhasi uno amunenge maakutadza kuita nekuburikidza kwedambudziko iri, zvichida pamwe kuti muzviriritire kana kuchengeta vana? Zvakaoma sei muchiona vamwe madzimai achishandira mhuri dzavo, imimi makangogara kuburikidza nekuda kwedambudziko? Zvakaoma, nokuti papa ndinorwadziwa, vamwe vanongochedzawo nzanzo yemushando, ndinokona ndiri kukwanisa kutsvagawo kana dhora kana 50 cents abeya nguva uri kungoendawo mabasa, ndongoswera ndakagara, ndokuswera ndakarara apa. Vana kana kuchikoro chaiko havasi kudini,
havasi kuenda nokuti ndina amai ndini baba. Vana vakungoswera vakadini vakagara, vana vangu vasati vadini vasati vakura vachiri vadiki apa vakangogara. Saka zvinhu zvinondishungurudza zvakanyanya kuti mhuri yangu yakudii yakutambudzika nokuti ndachakwanisa kudini kunozvibatirawo nemaoko. Aiwa, zvinhu zvinorwadza vahanzvadzi. Tichida hedu kunopendera, ndofunga mumwe mubvunzo wandingada kubvunzai vahanzvadzi ndewekuti izvoni toti nhasi pawanika munhu anokwanisa kukubatsirai ati sumukai uyai kwakati, munenge makazosununguka here kuenda ikoko kunobatsirwa? Handi ndakasununguka nokuti ndiri kuda kubatsirwa, kuti nguva yandatora ndichitambudzika ita se yareba, ndinokwanisa zvangu kuenda kunobatsirwa. Kuti chandiri kukumbira kubatsirwa kuti ndikwanise kudini, ndikwanise kurarama. Pasini zvaakuenda kwacho zvinhu zvokuti kana nhasi kamangwana ndokunomuka ndakadini ndakafa. Bhozi kufema kwandakuita kwasiyana nemafemero andaita kupi kumashure, kana majira andakuita asiyana nemajira andaita kupi kumashure. Ezvinozvo zvaakutoomera atowezi. Saka zvinhu zvokuti kana ndikaona anoti nhasi anoda kundibatsira handirambi kuenda, ndinoenda nobatsiro nokuti ndoda kurarama. Chandiri kukumbira nekubatsirwa. Aiwa, ndinotenda vahanzvadzi. Toti nhasi uno uyu sekufamba kwamanga muri kuita muchibata amai vanova vamwene, mawaniswa mukana wekutaurirana navo, mashoko amungada kutaurawo kwavari ndeyekuti chii zvichienderana nedambudziko, zvichida pamwe mune mashoko ekuti ndakakukanganisirai amai, ndinokumbirawo mutase mundiregerere. Imimi mashoko amungada kuvaudza kuri kunzi masangana nawo muzuva ranhasi kana kuti magarisana apa, vaine mashoko avakambokuudzai kuti inini mwana wangu zvaafa haangoende, uye kumashure kwavaiva futi nemashoko ekuti mwana wangu haarore munhu mukuru kwaari. Inini chandiringoti ndagarisana navo ndaona napo ndechinhu chokwakumbira regerero, kuti vakwanise kundiregerera kuti ndakakutadzirai, ngavawanikwa vachandidini vachandiregererawo. Ndo mashoko andinokwanisa kutaura navo kuti vakwanise kusunungurawo chi mwoyo wavo, kana vaine chibundu ranga vakanditakura mukati memwoyo wavo vakwanise kundisunungura. Ndochete chete. Aiwa, ndinotenda vahanzvadzi Miriam. Pari zvino regai ndimbonzwawo kuna mama vamunogarisana navo kuti muri kurarama sei, uye ndezvipi zvimwe zvinetso zvavari kuona zvamuri kusangana nazvo zvavangada kuti mubatsirike pazviri. Mama Makasimba, Tiripo makadiko. Aiwa, tiri nani, kuri sei kunyabhira? Aiwa, kuri nani zvako. Ndanzwa navanzvadzi vangu Miriam kuti hanzi makaisa chibage kusero, ko nema musina kundishedzawo, munoda kuti ndizoshaya masvikiro ekuuya kuzodya chibage? Aiwa, munouya henyu kana chaibva munosvika. Uzi ndaitoda kutoshandawo kaimimi hamuchandiudze kuti takuenda kunodya. Aiwa, kana tazopedzisa pasara tichakushedzai. Kuti chiuyai mupedzise pasara toshanda tese. Hakuzi unozonzi iwewe pakopa wakashanda nepapi, ndima yako ndeipa apa pakauchaya kuti saka ndotora sei chibage ipapo manje panonetsa. Aiwa, tokushedzai. Aiwa, kuseka hangu mama. Mama, kuno kutasumudzwa nedambudziko rahanzvadzi yangu Miriam rekuzvimba dumbu. Dambudziko iri rakatangawo sei muchionawo imimi semunhu mukuru? Dambudziko rakatanga vari kumazuva. Dambudziko rakatanga riri dumbu ravo riri diki diki. Vaingondifonera kuti mama ndiri kuita sei, ndiri kurwara, dumbu rangu riri kuzvimba. Saka ndichibvunza ndichiti sei riri kuzvimba, hauna kuzvitakura here? Zvikanzi inini handina kuzvitakura. Ndakazvitakura mama ndaita because manguva yavo ekuteera ikakwana vanoteera. Saka kana ndakazvitakura ndinoteera here mama? Saka handina kudii, handina kuteera. Zveshuwa ndakamushedza ndikati chiuya panapa mwana, chiuya kuno tuone kuti zviri kufamba sei. Zveshuwa akauya kuno kudumbu ratokura. Ndikatorohwa nehana ndikati dumbu kukura chii?
Zvikanzi amai ndo zvandiri. Ndikati konguwa yese waimirira waidi kuuya kuzotaura kuti mama ndopa zvasvika apa. Zveshwana zvakanditora kundishungurudza kundirwadza kuti mwana uyu enda mararamira ari kuita ari kurarama sene dumbu rakadai. Kana kudya kwacho ari kudya sei? Kana iko kurara kwacho ari kumborara sei? Zvinhu zvakandishungurudza. Zveshuwa kauya panapa ndikamanya ndandine mbudzi, huku, zvese ndaitengesa nchifamba naye kumaprofita kupi kunganga nchiti pamwe zvingaite sei zvingaperi asi hapana chaimbochinja. Ndandine mapleti mapoto ese ndakatengesa ndichiti pamwe mwana wangu angabatsirike angagone zvingagone kupera angagone kurarama hapana svikana nhasi hapana chachinja. Saka inini wedu ndingokumbira weZimbabwe kuti kana pane anogona kubatsira zvinhu kumurapanura zvigoita sengamubatsire zvipere zvipori because ini ndashiya pekutangira izvo ndizvo zvinangogara ndangotarisa kuti hapana zvazvaita ndizvozvo nekuti handina pekutangira kana mari chaiyo handina pandofungidza ndona mari hapana zvandiri panapa ndakura kana mari yacho ndinoyakwanisa handiyakwanisi chikafu chacho ndechekushupikira kuti iye aje ndotoneseka tokumbira maraini kuti mwana wangu angoona iye kudya chete kana porridge angomwa porridge aone kurara semunhu anorwara. Saka wedu weka weZimbabwe kana angandibatsire ini ndatambura ndachazvikuita ndapererwa ndashape kutangira kana mara handina kana pandofungidzira kuti ndoiwana apa hapana murume wangu ndiye akura futi kwaanoshanda hapana. Aiwa ndiri kunzwa kushushikana kwamuinako mama. Makatarisawo vanzvadzi Miriam ndekupi kutambudzika kwamuri kuona pamuviri wavo kwamunoti mwana wangu atambura. Chii chiri kunyatsoitika pavari matambudziko ari kukonzereswa kuburikidza nekuzvimba dumbu kwavakaita? Koni matambudziko ari pamwana wangu tafamba isusu tikanzi mwana wangu matambudziko akatangira pekuti pakashaya murume wake amwene wake paakaenda kunhamo akamutora tsoka akamunokora tsoka zvakatora tsoka iyi abva akashandisa nemushonga uye wedacha rinogara muivhu ndo akasanganisa nawo anditi dacha riye parinoweta paipai ndo mafutira anenge achiita dumbu rake weti ye inenge ichifutisa dumbu ndo mushonga wacho akagadzira nayo mwanangu. Saka kwese kwandinongofamba ndinongobata amwene wake kuti ndo akamudi ndo akamushereketera ndo akamugadzira dumbu achiti aiwa mwana wangu hafu ega ndoda kuti neiyo futi hafi. Zvino mama dambudziko iri radzoka robata vakadzi kusanganisira imimi vana amai. Mashoko amunoda kuudza vamwe ana amai vari kunze uko zvichida kune mumwe achasanganawo nechikamu chekuti mwana wake anororo munhu mukuru kwaari. Mashoko amunoda kupa saamai vari kudzova mwana amai ndiye kuti chii? Aiwa ine mashoko andiri kutaura kune Zimbabwe kuti aiwa vana vakanyangwa ini ndine vana vandinawo kana vana vadanana kuti vachengetane ini mubereki handigone kurambidza kuti aiwa mwana wangu usatorei iye ndiye paanenge ada ngamurambidzere nekuti ndo chinenge chaada iye pamwoyo wake handiti kuti ndo chandafarira maichi ndo chandada ndo musiya atorezve ndingamuti aiwa azviitika ngaatore chaanenge ada ndingati aiwa mukuru kwari ko iye pakumupfimba hantaona kuti mukuru azvifarira zvaanenge achida ngaatore inini handifanira kuita godo nekuti ndouraya muroora nekuti atora mwana wangu mukuru aiwa mwana chaada unomupa chaanenge afarira ndo chaanotora ndo chiri pamwoyo pake kwaakati aiwa imimi mandirambidza kuroora chiuya ndiroora imi amai wacho ndichati chii? Ndiri ipapo hako mama ndoda kukuisai panopisa hangu ndichida kudopendera. Hondo yenyu vana amwene nevaroora inobva papi? Nei kugara nekugara varoora vachiita ana amwene havaite vana amwenewo mune muchitiwo varoora havaite? Hondo iyi yakatangira papi mese muri madzimai uye zvichida pamwe mese futi mune muri vatorwa mumuri imomo? Aiwa hondo inotangira rokuti nyangwe problem inenge iripo ndeyekuti inini mai ndikajaira kupiwa mari nemwana chokwadi ndinorwadziwa kuti mwana wangu atore mumwe mukadzi nekuti ndajaira kupiwa pei akatambirawo ndipa pei ndozoona pei handichaiwana ndakutovenga muroora kuti aiwa uyu ndiye ari kuwana chi ndikuwana mari yandaifanira kunge ndichipiwa manje hatifaniri kunge tichidaro mwana kana akura ngaite musha wake arore ndokukurawo kwedu kaisusu vabereki.
Zvinotobagadzirisa sei ana mama ndimi makura kuti hondo iyi ipere pave nekuyanana kwakanaka pakati pana vamweni nevarora. Aiwa, panogadzirisika, hapana chakaipa. Panofanira kunge pachigadzirisika, pachijeka kuti tiitewo kuti vana vedu vatakaroora vaitewo musha wavo, vaitewo vazukuru vavo sezvatakaita isusu. Wangokura wane mukadzi wani vari nzvimbo imwe chete, nekuti mazuva ano kune urwere. Ukati mwana aroora apa anotora apa, anouya nechirwere. Mangwana wakuti aiwa iwe ndiwakazoda ndiwakazoda, iri mhosva yemubereki waingomurambanisa vakadzi achiti akatora yaenda, akatora yaenda. Dambudziko rinenge ranewe mubereki, ndione problem. Asi imimi mama tichidzoka edu pamuri takatarisa futi vahanzvadzi Miriam, munonzwawo sei saamai muchiona mwana wenyu achishushikana asina chaari kukwanisa kuita, akagara achirara akagara, iko zvino panzvimbo yekuti ave ari iye ari kukuchengetai, ndimi mati wokumuchengeta, munonzwawo sei saamai makatarisa mwana wenyu? Zvinondirwadza kurara akagara nekuti ndiye mwana wandinotarisira anondichengeta wenini. Saka kana kurara akagara asasashanda asasaende kubasa, zvinondirwadza nekuti ndiye munhu wandakatarisira anondichengeta, ndakura handina kwandinoshanda. Iye ndiye mwana wechidiki anoshanda wachinditsvagira wachindipawo ndichiona kurarama. Zvino wakarara akagara asasashanda asasadii, neniwo zvinondirwadza kuti ko iye munhu wacho akamunokora tsoka kumuzvimbisa dumbu zvakadai, ko dangouraya kawani zvake pane kumutambudza zvakadai. Hazvina zvinondirwadza, neniwo futi handirari, ndotora ndakagara, hapana pandinga nehope, iye akagara azviite, totora tese takagara. Zvino apa pakamba muri kufamba ndiamukurungai venyu ka toti nhasi ndakupai vamukurungai magara makatarisana, mashoko amunoda kutsaurirana nawo ndeyekuti chii mama? Aiwa, inini tasangana namukurungai ndokuti amukurungai chokwadi. Kana mwana zvechuvana vanokanganisa, kana pakakanganisika imi michiregerai muroora. Handiti vana vanodi vanokanganisa, kana pakaitwa zvinhu zvamamusiri kuda kuti vana vatorane vadana vagarisane, aiwa pakangodi pakangokanganisa. Imimi kana muchida kuripiwa munongotaura kuti zvakaita mwana wenyu akandikanganisira, ndoda kuripiwa nechakati, osunungura munhu zvopera. Aiwa, ndinotenda mama. Ndanzwa hangu ndambovabvunza vahanzvadzi kuti rubatsiro munorutarisira kuvanhu vakaita sei. Mungada kuti vahanzvadzi Miriam ava vabatsirwe nevanhu vakaita sei? Aiwa, chero vanozvigona rubatsiro, kana vemushonga kana vemaprofita, chero anogona kubatsira, anogona kupedza dambudziko iroro. Ngatibatsira, hatina vanosarudza kuti uyu ndianotibatsira, toda kubatsirwa nevanhu vakaita sei. Chero anogona kubatsira dambudziko richipera, ngatibatsire. Aiwa, ndinotenda mama nenguva yatataura muchindiudzawo nhamo dzamuri kuona dziri kusangana nahanzvadzi Miriam. Handizvozvo, handina chandosarudza kuti ichi vanobatsira nevakaita sei. Ndingoda mhuri yeZimbabwe vanogona kubatsira kuti mwana wangu ararame, ngaandibatsire chete, ndo chandiri kumbira. Aiwa, ndinotenda mama. Mhuri yeZimbabwe ndofunga manzwa nyaya inosuwisa, nyaya yehanzvadzi Miriam vane dambudziko rekuzvimba dumbu, vachitaura ivo vanoti iko zvino tava kuda kusvika mugore rechipiri vasangana nedambudziko iri. Mavari kufambawo vari kuudzwa kunzi makanokorwa tsoka ikasanganiswa nemushonga wedatya, zvichireva kuti datya iroro pese parinoita weti dumbu ravo rinenge richikura. Vachifambawo kudaro vari kubata vanova vamwe nekunzi havana kufara pavakatorwa nekuda kwekuti vaiva vakuru kumurume akanga avawana. Vari kuchema kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti kune vese vanokwanisa kubatsira, uyai mundibatsirai dambudziko iri. Ndatambura, ndiri kurara ndakagara, upenyu hwangu ndehwekugara. Ndikada kurara ndinorwadziwa mativi ose, uye ndikadya ndinenge ndichiita semunhu adya akazvimbirwa kudhara. Ndinenge ndakutadza kufema, dzimweni dzenguva ndinotozoisa chigunwe mukanwa kuti chikafu ichocho chidzoke ndikwanise kufema zvakanaka. Vari kuchema kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti uyai neuwandu hwenyu vese vanokwanisa kubatsira mundibatsirewo, zvichida ndivana madzibaba, ndevechivanhu, ana papa vachema kwamuri. Zita rangu inini ndoitwa Frank Wesere, ndakamirira ZimNews Beat. Tinoti chisarai.
Thank you for tuning into Zim News Beat TV.